kutiudza zviri pamberi. Takasimuka. Ngatiomberei maoko. Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Vauya kurevive wemboti maoko mudenga yaka kuna Jesu. Amen and amen. Vanhu vanoda kuzoudzwa unzi kwakadii wozouya mangwana. Amen and amen. But pamwe pacho ranhasi ndo rinogona kunge rakamirira nanganidzana nani newe muzita raJesu. Chimbotarisa ari kuleft neari kuright, ungomutarisa, chingomutarisa. Anda kuti taura naye ndati ngomutarisa. Wamuona? Chiti Mwari kudzwai nekuda kweupenyu hwemunhu uyu. Amen and amen. Kana wanga wakamuvenga ucharemerwa nekuti Mwari vakudzwe nekuda kweupenyu hwake. Ndakambonzi neumwe munhu kana ndakavenga munhu ndichida kumuregerera ndomuita sei? Ndikakada kumuregerera wakamuvenga. Swerai mese. Bozi ndaizwa kuti anotaurisa. Anotanga akadai. Ozodai. Dzozonyemwerera, dzozoda nyaya. Saka dzichadii dzichafaradzo. Amen and amen. Chimbofarira Jesu manerano. Mwari vatiitire zvakanaka. Nhasi takomborerwa, taitirwa zvakanaka. Day number 1 rerevival yedu yekutanga kwegore. Varanda vaMwari naMwari vavo varipo. Varanda vaMwari kwete vako. Amen and amen. Varanda vani vaMwari kwete varanda vani vako. Usazokanganisa ipapo rimwe zuva kutarisa mufundisi kuti muranda uyu. Aiwa. Munhu waMwari hazi wako. Amen and amen. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndiri kuda kuintroduce vari kutivhurira present worship. Hello. Present worship. Hello. Muchakaziva here kajive kaya kekugara choda ukadzokorora. Mirai mboona Mwari vachitiitira zvakanaka. Tigonyora futi makoronike. Asi toda kupedza nguva yakawanda. Nguva dzedu dzasvika pana 7. Toda kugamuchira mufundisi mupunga pamwe chete naMwari vavo vauye vazotanga kutishumira. Chimbofarira munhu waMwari. Mufundisi tashu ari pakati pedu. Tinovagamuchira mangwana. Nhasi ngatimbogamuchirei auya nevhangeri muzita raJesu. Hallelujah. Komborerwai mufundisi tashu, teererai vhangeri pamwe chete neni. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Ndisandataura zvakawanda takamira, ndoda kuti tisvike patinofarira Mwari wamasimba ose mukati meimba ino. Tisvike patinofara tose muzita raJesu, hallelujah. Praise God. Tisvike zvakare takamira, musvike pamunondibetsera kugamuchira nekufarira muranda waMwari Reverend Jiriji pamwe chete naamai. Tisvike patinofara muzita raJesu, hallelujah. Tinotenda tingawana zvedu zvigaro zvedu, Mwari wokumusoro kudenga vachikudzwa. Panguva yemanheru ano, pazuva rekutanga rerevival, mufaro wangu kumirawo pamberi penyu ndichishumira pazuva rekutanga remutambo uno. Ndoda kundisvike pandinofarira nekutenda muranda waMwari Reverend Jiriji nokundikoka kuti ndiuye kuzoshumira panzvimbo ino. Munhu waMwari tinokutendai pamwe chete nemhuri yedu muzita raJesu, hallelujah. Dare rose rinoshanda namufundisi ndinokuremekedzai, our vice secretary, treasurer nevose vanopinda matare. Mwari wokumusoro kudenga vakuropafadzei, vakuitirei zvakanaka. Mwari wokumusoro kudenga vachikudzwa. Vangani mukati memba ino vari kuti ndauya kurevival? Vangani vari kuti ndauya kuzosimudzirwa naShe? Vangani vakafara muimba yaJehovha? Kana vakafara muimba yaMwari chimboita mheremhere yemufaro muzita raJesu, hallelujah. Praise God. Ndoda ndisvike pandinofarira Reverend Tashu vandafamba navo kana kuti watauya tose kuzoshumira. Munhu waMwari ndinokutendai, munhu waMwari tinokufarirai muimba yaJehovha muzita raJesu, amen. Panguva ino handisida kupedza nguva yakanyanya. Ndoda kuti ndisvike pandinokumbira anoverenga Bhaibheri shoko raMwari vasvike pavanotiverengera kubhuku ra2 Chronicles chapter 20 pavhesi ya 20, ndichitora kubva padingindira ratakapiwa nababa chiri chiono chegore rino. Mukativerengera vhesi iroro zvingatiitira zvakanaka. Early in the morning,
they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have faith in his prophets, and you will be successful." Tinotenda ndoda kuti musvike pamunotiverengera zvakare kubva kuna Ephesians chapter 6 verse 12. 11 and 12. Vakamuka mangwanani ndokubudira kurenje reTekoa. Zvino vakati vachibuda, Jehoshaphat akamira akati, "Chindinzwai imi vaJudha nemi mugere Jerusalemu. Tendai Jehovha Mwari wenyu mugosimbiswa. Tendai vaprofita vake mugokunda." Thank you. Ephesians chapter 6 verse 11 and 12. Put on the full armor of God, so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchidya namano adhiabhorosi. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navanasimba, namadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Thank you very much. Regai tiise maoko pamwe chete tichifarira muverengi weevhangeri vaverenga zvakanaka. Tisvike patinowafarira muzita raJesu. Hallelujah. Pane statement randogara ndichitaura kana ndichinge ndaona zvandonga ndaona. Randoda ndisvike pandodzokorora panzvimbo ino muzita raJesu. Ameni. Pane murume andakambonzwa achitaura achiti kana uchida kukunda mweya wegodo kasika kuyemura. Ndakabva kuno tichipindira ku garage anditi ameno zita ratingapa. Ndaiona nzvimbo iyo yakanaka zvekuti even pandakadzoka kuZimbabwe ndaiti chechi yandaenda kunoshumira yakanaka muzita raJesu. Amen. Asi pandazopinda muno kuti ndikasike kutsimbirira mweya wegodo, regai ndiyemure hama dzinodikana, imba ino yakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Bhaibheri rinoti murandakadzi weShibha paakasvika muimba yaSolomoni zvinonzi akapera mweya. Vanhu vaMwari, Mwari wokumudenga varamba vachikupfuudzirai pamberi nemweya westandard yakadai kushumira Jehovha muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti panguva dzino ndisvike pandoshumira maridzo yandapa musoro shoko yekuti believing is power. Ndoda kuti udze munhu ari pedyo newe kuti believing is power. Kutenda isimba muzita raJesu. Amen. Tiri kuzvitora pa verse ya 20 pataverengesa from the book of 2 Chronicles. Pari kutaurwa ipo nemurume anonzi Jehoshaphat. Bhaibheri riri kuti iro, early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and the people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God and you will be upheld. Have faith in his prophets and you will be successful." Muzita raJesu. Amen. Pano pa dingindira ratakapiwa na baba ndatirega ndisvike pandakariona rakanditira zvakanaka zvekuti ndisandashumira kwenda kure ndikunzwa kuti ndikatsimbidzira zviri pamoyo pangu ndinganditira zvakanaka. Pano pari kutaurwa zvinhu zviri nemunhu anonzi Jehoshaphat kana kuti nemunhu waMwari. Vari kuti nditeererei imi vagere Jerusarema nevarume vese veJudha. Kana muchida kusimbiswa kana muchida kuenda mberi pane maconditions maviri anoda kukupai. First of all, have faith in your Lord. Muzita raJesu. Amen. Pandakaona statement rekuti have faith in your Lord, zvakandisangaridza zvakare pandakamboshumira panzvimbo ino muranda waMwari aine rimwe dingindira rakataura rekuti kana uchida uchitenda uchadya zvakakora zvenyika, which means kana uchida kuwa access pane zvinhu zvaMwari chaunofanira kunga wakatakura is faith. Muzita raJesu. Hallelujah. Kana uchida kutenga chinhu mushop unofanira kunga wakabata mari, that's the legal tender. But kana uchida kuaccessa zvinhu zvemweya unofanira kunga uine kutenda mumwoyo mako muzita raJesu. Hallelujah. Saka pano pari kunzi imi varume vaJudha chekutanga ivaine kutenda kwete kuvanhu but tendai kuna Mwari.
munozviziva here kuti ichi chinonzi kutenda chinoshanda zviri negative nezviri positive? Ukada kushandisa faith zviri negative inokushandira ichiuraya upenyu hwako, but uchida kuishandisa zviri positive inokushandira zvikasimudza upenyu hwako. Muzita raJesu, haleluya. Wakambokurira kumusha unozviziva kuti ukapfuura pane nzvimbo yemakuva, takangotenda kuti takangokura chiudzwa kuti nzvimbo iyoyo inowanikwa zvipoko, kunowanikwa zvidzangaradzimu. Uchipfuura ipapo unonzwa bvudzi richisimuka. Zvawakatenda zvakutokushandira but in a negative way. But vanotenda kuna Mwari vanosimbiswa. Vangani vari kuti pa revival ino ndakuisa Mwari pa position yekuti iwe object yandinotenda kuti ndaitenda handirambi ndakadaro. Muzita raJesu, haleluya. Now, background yenyaya iyi, Bible rinotaura richiti murume anonzi Jehoshaphat panguva iyi ari kusvikirwa nevarume vaMoabhi nevaAmoni vachida kumurwisa. Pari kusvika shoko iri munzeve dzake, Bible rinoti Jehoshaphat haana kumhanyira kuarmy yake but akamhanyira kuna Jehovha. Bible rinoti akadeclare fasting yekuti ngatiendei tinochema pamberi paMwari nokuda kwekuti takombwa nehondo. Ukaenda pavhesi ya13, Bible rinoti vakaenda nemadzimai nevana vavo pamberi paJehovha. Pana aneni here panapa? Kuenda pamberi paMwari, regai nditsanangura apa, kune kuenda pamberi paMwari semhuri. Baba vanogona kuenda pamberi paJehovha, but une a certain portion ye blessing yaunoreceive. Baba vega vakaenda pamberi paMwari, mai vega vakashingairira zvinhu zvaMwari, panewo portion ye blessing yaunoachieve. But pano Bible rati madzimai nevana nanababa vakaenda pamberi paJehovha. Gore rino tiri kuda vanhu vari kuenda pamberi paMwari semhuri, kwete uri wega. Takuda mhuri inoti baba, gore rino hakuna anosara, tose ngatiendei pamberi paJehovha. Takuda amai vanoti baba hakuna anosara, tose ngatiendei pamberi paJehovha. Unozviziva here kuti giving yababa vari one inogona kusustaina mhuri, but pane level yainogumira. But baba namai vakatenderana pagiving pamberi paJehovha, pane masuwa anozarurwa. Baba namai vakatenderana kuenda pamberi paJehovha. Padarerere bana. Baba gore rino regedzai kuregerera amai. Amai gore rino regedzai kuregerera baba. Tose ngatiendei pamberi paJehovha. Ukaenda pavhesi ya14, Bible rinoti vachienda pamberi paMwari, muprofita akabva asimuka akati terere zvataurwa naJehovha. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen. Bible rinoti profita akati imi chimirai muone sununguro yaJehovha, nokuti muzive kuti kurwa hakuzi kwenyu but kurwa ndekwaMwari. Muzita raJesu, haleluya. Ndira kuti panguva ino ndisvike pandotaura pamusoro pechinhu chinonzi kutenda. Kutenda kwandiri kutora panzvimbo panguva ino, murume anonzi Jehoshaphat achienda pamberi paMwari achiti iye tikatenda pamberi paMwari tichasimbiswa. Mwari wokumusoro kudenga vatiitire zvakanaka pagore rino, kuti pauchafamba, pauchagara nepauchashanda ita kuti handitsvagi vanhu but ndichatsvaga Mwari, handitsvagi mabhosi ekubasa ndichatsvaga Mwari. Nokuti murume anonzi Jehoshaphat paari kusangana nehondo, hondo tinoziva kuti ukasangana naye munhu anoenda kunotsvaga varwi. Hapana ari kundinzwa here? Hondo ikasanganikwa naye munhu chaanotanga kutsvaga maasinawo nezvombo kuti zvakamira sei. But Jehoshaphat ari kuti atsangana nehondo ari kuti ina handitarisi hondo but ndakutarisa kuna Jehovha. Tikaenda kuna Ephesians ndokubva ati hatirwi nenyama neropa. Kunyange hondo ikauya iri panyama, takuda vanhu vanonyumwa kuti yauya iri panyama but pane mweya uri paseri. Panalo ndinzwa here panapa? Hongu yauya iri panyama but pane mweya uri paseri. Takuda vanhu vari kunoadvesa sosi redambudziko inowadza spiritual realm wasiyana nenyama. Ndawa zvinhu zvedu zvinogadziriswa pamweya zvonaka panyama. Haleluya. Zoreva izvo kuti kunyange basa rikashayikwa, haisi nhau yekuti hauna kudzidza.
but pane somewhere kuseri kune mweya uri kutonga. Hatirwi nenyama neropa but tinorwa nevabati. Takuda gore vanhu vanoti Mwari ndibetserei ndigone kumira ndiri mumweya, ndigone kumira ndichikutsvagai, kuti hondo dzinosimuka dzose handichadzirwi ndiri ndoga nokuti kurwa ndekwenyu. Bhaibheri rinoti vamwe vanovimba nemabhiza, vamwe vanovimba nengoro, but murume anonzi Joshua anoti ini ndichawimba naJehovha. Takuda vana amai nana baba vanoti Jehovha ndinovimba nemi, Jehovha ndinosimba nemi, Jehovha ndinomira nemi. Kana mukandisiya hakuna anomira neni, mukandifuratira ndaparara. Pana anondinzwa here pano? Varume vemaperembuzi vaona kuti haiwe guta rakombwa, tarambwa muguta. Vanoti tikaenda uko tafa, tikaenda uko tafa, but beta tiende iko kune vavengi. Takuda vanhu vanomira nekutenda vachiti ndouyako iwo Jehovha vanomira newe. Rekeza kutarisa kukura kwedambudziko, but tarisa kukura kwa Mwari wako. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Now, pakde chinhu chimwe nachimwe kana chichigadzirwa chine inonzi foundation. Gore ratatanga ra 2024 rine foundation. Ndiri kufunga kuti pamwedzi yese iri kuteera foundation yegore rino iri pana January. January rakuti usete mind yako woti ndapinda muna 2024 nditeerere 2024. Pandiri kuya handisi kuya ndiri munyama, but ndiri kuya ndiri mumweya. Ndiri kuzoka adresa ndiri mutsoka dzaJehovha. Takuda vanhu vanoprofita mwedzi ichiuya vachiti gore rino handisizwa nenyama, but ndichapinda mumweya. Ndava wakaipa anokudhonzera kubva kumweya achikuudza panyama nokuti ndiwo kwake. Muzita Jesu, haleluya. Muzita Jesu, amen. Vangani vari kutenda kuti ndikavane kutenda pamberi paJehovha zvinhu zvangu zvinonaka. Ndikavane kutenda pamberi paJehovha handirambi ndakadaro. Ndikavane kutenda pamberi paJehovha, my life will never be the same again. The power of believing. Ukatenda chete zvinokufambira. Ukatenda chete na Jehovha unoenda kure. Ukatenda chete you are going to be established. Hallelujah. Amen, amen, amen. Patiri kutaura nenhau ye-establishment pafimu yatiinayo. Unozviziva here kuti unogona kushanda basa but usiri established? Unozviziva here kuti unogona kupinda marriage but usiri established? Pane nyasha dzekuti kana wapinda pabasa wochiti Mwari ndipeiwo nyasha dze-establishment, wotanga kudzika midzi pabasa ipapo. Hausi kundinzwa mwana wamai. Ukaona uri pakambani uchishanda wonzwa kuti kune retrenchment worohwa nehana usati wadzika midzi, but kana wadzika midzi pakambani ndounotobvunza kuti ndevapi vari kuenda nhasi. Takuda vanhu vari kunorovera mbambo. Wopinda mutsoka dzemurume anonzi Joshua. Anonzi Joshua sezvo handaiwana Moses ndichawa newe. Ndakupa nyasha dzekuti pawatsika watora pauri kuenda kubasa mwana wamai, just after this revival unofanira kuva nenyasha dze-establishment. Uchitsika pakambani paunoshanda, pabasa paunoshanda, woti nyasha dze-revival nditeerere. Ndasvika pano ndatotora ndichabva ndakuda. Hakuna anobviswa pabasa asati akuda, but if waplaya rimwe waona raunoda. Muzera Jesu, hallelujah. The power of establishment. Now, pafuma chaiyo kune inonzi establishment. Mari chaiyo, musira Jesu, amen. Pane paunobata mari, vaibata within 4 days unonga wamuzvikwereti. Vakakuona wakabata millions, anga aine millions nezuro, but after 3 days wamuzvikwereti. Ziva kuti wapinda pamari, but you are not established in finance. Takuda vanhu vekuti kana apinda pamari anoti hongu ndaibata nhasi inga washoma, but mari anonzwa kuti ini nemari tine hukama. Muzira Jesu, hallelujah. But only if you believe in the Lord you shall be established. Pana anotendere bana. Pana anotendere bana. Ari kuti na Jehovha mupenyu gore rino nderangu. Na Jehovha mupenyu gore rino nderangu.
naJehovha mupenyu tinoenda kure gore rino, naJehovha mupenyu pose pairema ndinosvetuka, naJehovha mupenyu pandainzi handipindi ndinopinda, naJehovha mupenyu varoyi variko ndinosharika, naJehovha mupenyu vavengi varipo ndinoenda kure. Vana baba naana amai, kana uina Mwari mauri hapana chaunovhunduka. Ukatarisa iye Jehoshaphat anonzi do not be discouraged, regedza kupera mweya kana kupera moyo, but simba nokuti Jehovha uchava newe. Takuda vanhu vanoti handizungunuswe, vanhu vakataura handisungunuswe, vanhu vakandinyeya handiperi mweya, vanhu vakandiendera kumatara handiperi mweya. Panane nere panapa, kunyangwe ndiri kupraise and worship ndikaimba vanhu vakataura handiperi moyo, ndicharamba ndakamira naJehovha mupenyu, handichinjwe focus nemanzwi evanhu. Hallelujah. Amen, amen. Musira Jesu, amen. Mwari kana vachida kutaura kuupenyu hwako, vachida kukuropafadza, vanotumira munhu. Mwari vane, which means pakati pako ne breakthrough yako pane munhu aripo. But paroda nyasha dzekusvinudzwa meso kuti ugone kuona kuti uyu ndiye ane ramangwana rangu. Urunzwa zvandotera panapa. Zvakuda kuti usatarisire munhu wese pasi. Pamungangotarisira zvakazvidzika izvo zviro zvida kukuendesa mberi. Takuda vanhu vari kuti gore rino Mwari, sezvo muri kuzondigadzika pangu chaipo, ndipei nyasha dzekuona kuti wandasangana naye haangadaro ari here akatakura blessing yangu. Musira Jesu, hallelujah. Musira Jesu, amen. Haangadaro kungowanika mweya yake kunyumwa so. Munhu wandasangana nayo haangangodaro here ari kuzondi usher into my blessings, into my breakthrough. Asiri here akabata establishment yangu. Gore rino Mwari vari kuzotuma munhu mu life yeumwe munhu, but munhu iyeye achanga akatakura ramangwana rako. Nyasha dzonofana kunamatira ndedzekuti Jehovha, chibvisai vanhu vese vese vasina maturo ngavabve mu life yangu. Pane vanhu vaunotendera kuti associate nawo, but vasina chavanoedha muupenyu hwako. Kune vanhu vaunotendera kuti utaure nekupedza nguva nawo, but vasina chekuita nefuture yako. Pandiri kuti Jehovha ngavakupe vanhu vanokukomberedza, vekuti mukupera kwezuva vachinge vaenda vanosiya something in your life. Pana anotendere panapa. Jehovha ngavakupe nyasha idzodzo dzevanhu vanouya nenhau dzinokuendesa mberi nezita raJesu Kristu. Musira Jesu, hallelujah. Musira Jesu, amen. Which means kana wakangwara pamwe pachita kuti gore rino baba pandiri kutanga, pandiri kuzovimba neni ndisi kuimba nevanhu, pandiri kuimba nemi ndisikavimbi nengoro kana mabhiza, zvandichaita Mwari ndichatora foni yangu ndosvika kuma contacts ndoti open, wosvika pane imwe contact yaunoti yaiti woti select, wosvika pakanzi delete woti delete. Hazvina mamhepo izvozvo, chingoenda pafoni yako woti select, delete, select, delete. Vamwe vanhu vaunotendera kufamba nawo havana zvavanoedha mulife yako. Ndawa igore reestablishment kune kwauri kuendeswa naJehovha. Mwari wokumusoro kudenga ngawakupe nyasha dzekukoka vanhu vanoedha value palife yako. Hallelujah. Musira Jesu, amen. Musira Jesu, amen. Now, Bible rataura pana Ephesians rikati imishonga inhumbi dzose dzekurwa nadzo, nokuti hatirwi nenyama neropa asi tinorwa nevabati verima venyika ino. Musira Jesu, hallelujah. Shonga inhumbi dzokurwa nadzo. Gore rino Mwari wokumusoro kudenga ngavakupe nyasha, nyasha dzekugona kunzwisisa hondo kana dzichiuya. Unozviziva here kuti muedzo kana uchiuya kulife yako ukasazarurwa meso naMwari unoti opportunity. Musira Jesu, amen. Mwari vakasakubetsera pane muedzo da kukudonhedza unoti opportunity izvo uri muedzo. Mwari ngavakupe nyasha dzekunzwisisa kuti idzi ndio hondo dzanofanira kurwa ndiri munyika yemweya. Ndawa hatirwi nenyama neropa asi nevabati. Mwari wokumusoro kudenga ngavakupe wisdom, ngavakupe iziso rinogona kuona kuti Mwari pandasvika apa pakuda simba remweya, hapachadi simba renyama. Ndawa hatirwi nenyama neropa asi tinorwa nevabati vane simba venyika ino. Hallelujah. Nokuti Jehoshaphat paari kuona kuti hondo yamukomba haasi kutora mabhiza oti hande tinorwa,
but ari kuenda pamabvi oziva kuti hondo haisi yedu, hondo ndeyaJehovha. Vangani vari kuti Jehovha gore rino hondo hadzisi dzangu ndedzenyu. Gore rino Jehovha ndirwirirei hondo dzangu sedzakandipoteredza. Pandinofamba Jehovha ndirwirirei. Kunyange vakataura vari kumusha Jehovha ndirwirirei. Jehovha ngavaone matare ari kugarwa nevavengi vako usati waona. Wese ari kutaura zita rako pasi ripo Jehovha ngaakuonere. Wose ari kuronga zviri negative palife yako Jehovha ngavabate nezita raJesu Kristu weNazareta. Kana uchitenda pane zvinhu zvomweya unonzwisisa nyaya iyi kuti Jehovha ndibetserei kuona pandisikaoni. Bhaibheri rinoti Jesu Mwari vanoona zvosvedema pausiku hudema riri padombo dema. Jehovha vanoona zvakawanzika ngavaone vavengi vako vachikurongera zvisati zvabudirira. Jehovha ngavaone vachagara dare maagenda asati anyorwa. Jehovha ngavaone vakurwirire hondo dzako. Musira Jesu, haleluya. Musira Jesu, haleluya. Mwari kumusoro kudenga vakupe nyasha ye-establishment wherever you go, in whatever you do. Musira Jesu, haleluya. Patiri kutaura nawe establishment, tiri kutaura unongo wagadzikwa pako chaipo. Pekuti wakagara unoziva kuti Jehovha pano manditsvitsa, tinoti Ebeneza. Muzita raJesu, amen. Izvo zvimwe munhu ari kuti mfundisi ndatenderera kutsvaga basa, ndaenda apo. Hapana chiri kubuda. Patiri kuti mwaka uno Jehovha ngavakupe nyasha dzekukutsvitsa pako chaipo. Woestablisha wodzikamidzi. Kana uchinge waestablisha pako chaipo, zita rako ngarikuzwe naJehovha. When whatever you do, zita rako ngariendeswe mberi naMwari. Which means even uchiruka musoro, Mwari ngavakupe nyasha dzekuti vanhu ngavazive kuti paningi panorukwa musoro. Musira Jesu, amen. Zita rako ngariregedze kufushirwa newakapoteredza, but zita rako ngariende mberi. Kana iri company zita ngariende mberi. Kana riri business zita ngariende mberi. The power and the grace of establishment, power establish kwa pirwa nyasha na she. Musira Jesu, amen. Musira Jesu, amen. Vangani vari kutenda kuti Jehovha mwaka uno ndipeiwo nyasha dzekuti zvangu zviite. Ukavimba na Jehovha zvako zvaita. Ukavimba na Jehovha zvako zvaita. Ndira kuti umbobheje mwaka uno uti Mwari handisi kuzovimba nevanhu vanorasisa. Handisi kuzovimba namachinda anorasisa. Ndawa vanhu ukavaudza dambudziko rako rinoswera rapa status pa WhatsApp. But ukarudza Jehovha havana option. Vanoti Mwari ngatigadzirise nyaya dzake. Mwari vanoti panoperera pfungwa dzako ndo pavanotangira. Ukatanga kuudza vanhu nyaya dzako, Mwari wati chine option ina hapana zvandoita. Pandakuda amai nababa vanopfugama oti Jehovha handina mumwe angamira neni. Iyemi Jehovha mukandirasisa hakuna achamira neni. Ndauya nemoyo wangu wese Jehovha ndinzwei. Taakuda vanhu vanoti ndaedza zvose zvaramba, but ndaziva kuti kudenga kuna Jehovha. Pana anotenda here pano ari kuti handina mumwe wandotenda, but Jehovha ndinosimba nemi. Enda pamberi paJehovha mwaka uno oti Mwari ndadilita vese mulife yangu, but ndasimudzira meso wangu kumakomo, ndo kunobva rubatsiro rwangu. Muzira Jesu, haleluya. Nokuti Mwari ndi Mwari vane shanje. Avadi kukuona uchinamata vamwe vaMwari. Paunoenda pamberi paJehovha uine option B. Mwari vanopeta maoko vachiti uchine kumwe kwauri kutarira. But akuda vanhu vanovimba na Jehovha. Woti Mwari, hama ndakambozama dzakandirasisa. Jehovha ndakambozama pfuma yangu yakandirasisa. Jehovha ndakambozama kudzidza kwangu kwakandirasisa. But ndauya kwamuri muridzi wenjere, ndibatei ruoko mufambe neni. Muzita raJesu, haleluya. Pana hari kungotendere kuti gore rino Jehovha ndiri kuzoimba neni. Ndibatei ruoko mundiyambutse, fambai neni Jehovha. Pane minzwa inobaya, Jehovha ndiyambutse. Ndiri kungonzwa kuti pane mumwe munhu anofanira kuyambutswa na Jehovha. Varoi variko, vavengi variko, but na Jehovha tinoamba hondo. My God, my God, my God. Pana anondinzwa here panapa. Ukatarira murume anonzi Josefa, akanga aina Mwari akaenda kunowa governor. Mwana wa amai, kana wina Jehovha, anything is possible. Zvese zvinogonekwa nashe. Unowa mambo munyika yevatorwa. Mwari vanosimudza zita munyika yevatorwa. Nenyasha dzaJehovha zvinogoneka. If you only believe in the Lord, you shall be established. Musira Jesu, haleluya. Vapedza Mwari kukumisikidza.
ndo panotaurwa nebhaibheri kuti chavasunga panyika nedenga rasungawo. Saka kana vagadzikwa naShe, Mwari vakupa nyasha, denga riri kuchemba kuti hapana chakuzungunutsa, hapana chakubvisa, hapana chakubata, hapana chakuwisira pasi. Muzita raJesu Kristo weNazareta, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Vangani vari kuzoimba naJehovha, vangani vari kuzoimba naJehovha. Nasevhisi yekutanga ndiri kuda vanhu vari kuti ndiri kuzoimba newe. Mwari ndiri kuda kuziva the power of believing in you. Ndira kumbokuedzai ndiyo noti munosvika papi. Jehovha, miraiwo pabasa rangu. Ukavimba naJehovha zvinogoneka. Muzita raJesu, amen. Nokuti mabasa matiri kushanda, munyika matiri kurarama, vanhu vane zvavanovimba nazvo zvakawanda. Bhandu ramunhu anotenda achiti Jehovha, kunyange vakavimba nen'anga, kunyange vakavimba newaprofita, but ini ndichavimba naJehovha. Ini ndichavimba naJehovha. Ini ndichavimba naJehovha. Iye anonzi ane zita rekuti mamhepo haangorichi chete, but akanzwa zita iri anodedera. Mamhepo anopfugama pazita iri, iro zita raJehovha. Mozisi anotaura akati, Jehovha mukasaenda nenini handiende. Jehovha vanoti, Moses, uwepo hwangu huchaenda newe. Ukavimba naJehovha zvinhu zvose zvinogoneka. Ukavimba naJehovha unoenda kure, mwana wamai. Ndikuda munhu ada kudhilita mazita evanhu vanovimba nawo gore rino. Woti Jehovha, ndabvisa zvose but ndauya pamberi penyu. Rangarira mukadzi aibuda ropa, bhaibheri noti angapedzera mari kun'anga, angapedzera mari kuwaprofita wenhema, but akafunga akati, this time around handichaendi kun'anga but ndakunobata mupendero weane simba. Ndakuda vanhu vanoti ndaedza zvose Mwari zvaramba. Pandakapinda munyika yeSouth Africa ndakambozama zvimwe but zvaramba. Jehovha, gore rino ndauya pamberi penyu, ndakuda kuvimba nemi. Ndakuda vanhu vari kuti Jehovha, ndiri kuzobata mupendero wenguo. 2024 is going to be my year, a year of blessings and breakthrough in the name of Jesus. Ndawa hakuna akambovimba naJehovha akarasiswa. Murume anonzi David anoti, ndanga ndiri mudiki zvino ndakura, hapana pandakamboona mwanakomana wakarurama achirara nenzara. Which means ukavimba naJehovha, vana vako havarare nenzara. Vanoenda kuzvikoro zvavanoda, vanodya zvavanoda, vanopfeka zvavanoda, vanopinda muzvitoro zvavanoda. Haupfeki hembe yavaona but unopfeka yavada. Haudyi chikafu chiripo but unodya chavada. Jehovha kana vakupa nyasha, haurarami upenyu hwema-options, unorarama upenyu hwema-blessings, wekuti Mwari wandiwanira nyasha. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. The grace of establishment. But if you only believe unto the Lord, your life will never be the same again. Musara Jesu, hallelujah. Vangani vari kuti mfundisi, nyaya indaidai, sevarume vemaperembudzi vanokwenyana vakati, tigagara panotafa, tikadzoka muguta takadzingwa tinofa, but ngatiendei kuvavengi vedu ikoko. Pamwe pachona baba nana mai zvinoda kutodya iri hono yacho, wototi ini ndakutoenda kunotyisa kwacho ikoko. Kwandakanza handiendi ndo kwandakuzoenda. Mabhizinesi randakanza handitangi, woti mfundisi ndinamatire ndakunoritanga. Pana anondinzwa here panapa. Dai waiziva nyasha dziri mukutenda kuna Mwari, dai waiziva nyasha dziri mukutenda muna Jehovha. Jesu vapedza kuita munana, inzwa manzwa anotaura, vanoti kutenda kwako kwakuporesa. Iye ari mwana waMwari, haana kuti simba rangu saMwari rakuporesa, anoti kutenda kwako kwakuporesa. The power of believing. Unosiya Mwari vasina option kunze kwekuita zvaunoda. Jesu vanoti ndiani andibata ndazwa simba rangu richibuda. Musira Jesu, haleluya. Jesu ari kuregedzera simba richibuda nokuti vabatwa nemunhu ane kutenda. Gore rinotoda vanhu vane kutenda pamberi paJehovha, vari kuti Mwari ndiri kuzobata mupendero wenguo yenyu. Even muri muimba yaMwari pane pandakumira, ndakuita in oath before the Lord. Mwari, gore rino handisi kuzoregedza kubvisa tithe yangu. Mwari, gore rino handisi kuzoregedza kubata pandofana kubata. Why? Nokuti ndatenda mamuri. Bhaibheri roti chimbondiedza imoni. Mwari vanonzi usaedze Mwari, but panhau yezvekupa pamberi paJehovha Mwari vakakupa mukana wekuti ndiedze imoni.
nei Mwari vakapa option yekuti ndiedzei, vakaziva kuti pane madhausi akawanda. Ndoda vanhu vari kuti gore rino Jehovha ndiri kutenda kuti Mwari hamusi murevi venhema, ndiri kuzokuedzai ndava muri Mwari vanotaura chokwadi. Gore rino ukatenda pamberi paMwari, your life will never be the same again. Musira Jesu, hallelujah. Musira Jesu, amen. Mwari kumusoro kudenga vatitire zvakanaka. Mwari kumusoro kudenga vatisimudzire. Mwari kumusoro kudenga vatisimbise. Pese papiwa naMwari, Mwari ngavakupe nyasha dzenzvimbo. Chese chavatenderwa naJehovha, Mwari ngavakupe nyasha dzechinhu ichocho. Pese pavapinda Jehovha ngavakupe nyasha dzechinhu ichocho. Muzita raJesu, haleluya. Pese pavafunga Mwari ngavakupe nyasha dzechinhu ichocho. Pavatsika Jehovha ngavakupe nyasha dzekutora. Chavafunga Mwari ngavakupe nyasha dzekuti chibatike. Ndiri kurambidza zvinhu zvinoperera mupfungwa nepamoyo. Chavafunga ngachibatike. Ingava business idea, as long wazviita mukutenda muna Mwari, chese chavafunga mukutenda muna Jehovha ngachibatike nezita raJesu. Regedza kuzvitarisira pasi, ita kuti naJehovha ndinowamba hondo, naJehovha ndinosvetuka rusvingo, naJehovha ndinoenda kure. Muzira Jesu, amen. Ndine vanhu here panapo vari kuti mfundisi, I need this power of believing in God. I need this power of believing in God. Ndukola nyasha nesimba rekutenda muna Mwari. Hapana ari kundinzwa panapa. Ukatenda muna Jehovha, Mwari vanokubata ruoko. Ukatenda muna Jehovha, Mwari vanokuperekedza. Ukatenda muna Jehovha, kunyange vavengi vakachera makomba, Jehovha vanotanga vafushira iwo tsika nepakanaka. Why watenda muna Mwari wako? Hausi kundinzwa mwana wamai. Ukatenda muna Jehovha, kunyange makomba erufu akacherwa mugore rino, amfundisa havasi kuzoita ivhukuvu gore rino, but uri kuzopfuura, uri kuzopupura. Ukatenda muna Jehovha, nothing is impossible. Nezita raJesu Kristo weNazareta, just have faith in your Lord. Muzira Jesu, hallelujah. Murume anonzi Jehoshaphat ari kutaura manzwi aya, hondo yakatarisana naye, ari kuti varume vose vaJudha nemi vagere Jerusarema, teererai chinhu ichi, ngatitendei muna Mwari. Muzira Jesu, amen. Tikatenda muna Jehovah, we are going to be established, we are going to be upheld. Totenda zvakare, pechipiri zvinonzi tikatenda zvakare mumashoko evaprofita waMwari. Do you know kuti chinhu chaunonzwa chinoshepa mafambiro nemaitiro ako? Chinhu chaunonyanya kufidha mundangariro dzako chinoshepa future yako. Musira Jesu, amen. Ende zviri dangerous kugara uchiteerera mashoko emunhu ausingatendi. Zvanzi tenda nemanzwi evaprofita waJehovha. In other words, zviri kunzi tenda mashoko evashumiri vaJehovha. Usaderere zvakaita kutaurwa naMwari, vachitaura Abrahamu achitaura nemurume ainzi Jahamupfumi, ataura zvikanzi tumirei Razaro aenda anoudza hama dzangu kuti kuno hakuiti, zvikanzi akasatenda vashumiri vari ikoko hakuna anoendako. Ivo vaprofita vakapiwa panzvimbo ino, just believe in the words of their mouth. Mwari vanokuitira zvakanaka. Pana neni pana? Papiwa maconditions mawiri. Rekutanga tenda muna Mwari, rechipiri kuvashumiri vaJehovha. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Vangani vaneni muservice ino, vangani vaneni muservice ino, vari kuti Mwari chimbondirakidza simba rekutenda mamuri. Jehovha ndirakidze simba rekutenda mamuri. Jehovha ndiri kupika gore rino kuti ndiri kuzotenda mamuri. Ndichaisa kutenda kwangu pashoko renyu, ndichamira ndakabata shoko renyu zvamakataura kuti Mwari hamuna kutiita miswe but makatiita musoro. Jehovha hamuna kutiita vepasi but makatiita vekumusoro. Jehovha ndiwanire nyasha nokuti ndinosimba nemi. Jehovha mukandisiya ndaparara. Jehovha mukasabira neni hakuna angamira neni. Ndiri kungoda vanhu vane mentality iyoyo yekuti Jehovha mukasafamba neni hakuna kwandinoenda. Jehovha mukasabata neni hapana chinobuda. Jehovha mukasamira neni vavengi vangandiparadza. Jehovha mira ioneni gore rino vangani vanotenda paservice ino ndakunopedza ndoda kuti ndibuilde wemunhu.
ari kuti Mwari vangu gore rino ndiri kuzovimba nemi nezita raJesu Kristu veNazareta mwana wamai. There is a power in belief in your God. Mune simba mukutenda muna Jehovah. Ukatenda muna Mwari, ziva kuti you are now in alliance with God. Paunomira uri kumira uri musimba ra Mwari vako. Paunotaura uri kutaura uri musimba ra Mwari vako. Paunotsiura uri kutsiura uri musimba ra Jehovah. Ndakuda vanhu vanoti Mwari mugore rino pandichamira ndichanamata ndiri musimba renyu, ndikaona mamhepo achiuya ndicharayira ndiri musimba renyu. Ndakuda vasikana nevakomana vanoti handisati ndakura pamhumu, but mandiri muna Jehovah. Iye akati garai mandiri neni ndikogara mamuri, which means Mwari kana vaa mauri. Paunotaura Mwari vanopa simba, paunorayira Mwari vanopa simba, paunosiura Jehovah vanomira newe, paunofamba Mwari vanofamba newe. Kunyangwe vavengi vakachera makomba, ita kuti nemakomba iwayo ndaakuuyako, but handui ndiri ndega, ndiri kuuya ndina Jehovah wehondo. Business rakamboramba gore rapera, ndaakutanga gore rino, but pandiri kuritanga handisi kutanga ndiri ndoga. Rakamboramba ndiri ndoga, but ndina Jehovah azvirambe. Pandakamboenda kubasa zvinhu zvikasafamba gore rapera, this time around ndiri kuenda naJehovah. Ndira kuti umboone murume uri kuenda naye anotaurwa nemurume anonzi Johani. Zvinonzi meso wake akaita mumurazo wemoto, makumbo wake akaita sesafu riri mufanesa. Ndiye Jehovah wako iyeye, meso wake anopenya sezuva. Iyeye ndiye uchafamba naye, ukatenda maari uchafamba naye kwese kwaunoenda, uchagara naye pese paunogara, paunorara. Kunyangwe varoi vakauya vachaita semudhenia semumukomba remoto, hatina kuisa here varume vatatu apa, but pane vechina watiri kuona. Paunorara ukatenda muna Jehovah, ziva kuti Mwari vachake vainewe. Hakuna varoi vari kuzoinvada territory yako, hakuna wakaipa ari kuzoinvada territory yako, but Mwari vari kuzomira newe. Jehovah vari kuzokusimbisa. Ndira kuti uri ipapo usvike paunosimuka pamberi paJehovah, ndira kuti usvike paunosimuka pamberi paMwari. Present worship iuye kuno kumberi, Mwari kumusudenga vachitiitira zvakanaka. Tiri kuda one song yekuti tiende pamberi paMwari. Pauri kuimba pamberi paJehovah, chingowana manzwa unotaura woti Jehovah ndirakidze iwo simba rekutenda mamuri. Jehovah gore rino ndiri kuzotenda mamuri. Jehovah gore rino ndiri kuzogara mamuri. Present worship timbire tisvike patunamata pamberi paMwari. Iwe uya uya
pamberi paJehovha. Namata pamberi paMwari. Ndinoitira nyasha dzekutenda. Jehovha ndipewo nyasha dzekuona simba rekutenda. Ndinotenda mamuri Jehovha musakasisa. Ndinotenda mamuri Jehovha mirai neni. Ndinoita zvinhu nekutenda muzita renyu Jehovha mirai neni. Enda pamberi paJehovha kumbira nyasha dzekutenda. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Muzita raJesu, muzita raJesu. Nyasha nesimba rekutenda pamusoro pevana venyu. Nyasha nesimba rekutenda panzira dzevana venyu. Nyasha nesimba rekutenda pamusoro pevana venyu. Nyasha nesimba rekutenda pamusoro pevana venyu. Pavanofamba, pavanogara, kumabasa avo nekudzimba dzavo. Jehovha vape nyasha muchinda werugare dzekutenda. Relababos, retakadaba, merialababosiande. Namatira nyasha dzekutenda. Baba tirakidzei simba rekutenda. Power of believing. Believing is power. Nezita raJesu Kristu. Mune simba mukutenda muzita renyu. Mune simba mukutenda muzita renyu. Mune simba mukuita zvinhu nekutenda mamuri. Jehovha nyasha dzekutenda pakati pekereke ino. Mukore rino Baba. Regedzirai nyasha dzekutenda pakati pedu. Kune vachatanga mabusiness. Kune vari kuenda kuzvikoro. Kune vanorwara. Vose vari kutenda musimba renyu Jehovha. Varakidzei simba iri Mwari, varegedze kuora moyo. Nezita raJesu Kristu. Tinosimba nemi Mwari. Tinotenda mamuri Jehovha. Tinotenda mamuri Ishe wemadzishe. Dururai nyasha pamusoro pevakomana nevasikana. Durirai nyasha pamusoro pana baba nana amai. Pamusoro pevana vedu changamire. Nyasha dzekuona baba kutenda. Rakala babosi adobai. Yaketakadaba. Kana uine zvauri kutarisira mugore rino, ita kuti Jehovha ndaakuzotanga nekutenda. Ita kuti Jehovha ndiri kuzozviita nekutenda. Ita kuti Jehovha ndiri kuzozviita nekutenda. Nekutenda. Kutenda koga. Kumwe kose hatiziviwo. Asi apo poka Jehovha. Nezita raJesu Kristu. Nezita raJesu Kristu. Kune vakambwedza zvimwe zvikaramba. Kune vakambotraya simba ravo rikaramba. Kune vakambotraya dzidzo yavo ikaramba. Kune vakambotraya hama neshamwari zvikaramba. Ita kuti gore rino ndaakutanga nekutenda. Gore rino ndiri kuzozviita nekutenda. Gore rino ndiri kuzoenda mberi nekutenda. Tungamidza kutenda gore rino. Yala baba yatepeya. Nerale babosi yando. Shakota kadabi. Mera zakeli ya babosha. Menda kadabai. Yakota kadaba. Kunyangwe uchirwara. Ukatenda pamberi pa Jehovha zvinokoneka. Unopora nezita raJesu. There is a power in believing in the Lord. There is a power in having faith in the Lord. Mune simba mukutenda. Nezita raJesu Kristu. Namata. Hallelujah. Titende Mwari nekuda kwezwi raJehovha ranga riri pakati pedu. Ndabata wani rekuti kutenda isimba. Kabvunzwa kuti une simba here, woti ndinaro. Riripi? Woti ndinotenda. Amen and amen. Vangani venyu vaibatawo statement iyoyo. Kutenda ichi isimba. Ndine simba here? Riripi? Ndinotenda. Amen and amen. Kuti zvangu zvinodini? Zvinoita. Amen and amen. Ukabvunzwa kuti zvinofamba sei? Woti ndine simba rekugadzira mari. Wakariwanepi? Ndinotenda.
Amen and amen. Ndine simba rekubudirira kwevana vakarionepi ndinotenda. Kutenda ichi isimba. Chibatisise chistatement ichocho. Pane pamwe paunozochida kana waremerwa. Do you know kuti unobuda sei pakaoma? Unobuda nemhando yemastatements aunotaura. Jesu anotopindura zvonzi chikana uri mwanakomana waMwari chinja matombo aya yobva angoruka kastatement munhu haangararami nechingwa chete atokunda. Uri pakaoma kuleft kuright kwakakuomera ungoti zvakadi ungotsokoraizwe rinoti victory is certain kureva kuti hakuna chinomera. Saka kastatement aka kekuti kutenda isimba enanokanyora pamunonyora mudhayari mako pane pamwe pauchazokada. Can I repeat this? Tuma statements tunoraramisa. Vese vakadiwa nemabhebhi vane tuma statements twavakataura ungosvika kuti ndokuda fana kutonyepa kuti mina yakwa yakanaka idzo dziri 5 pane tuma statements tunochengeta. Hamusati mambozvona kune tuma statements tunodini tunoyambutsa in the spiritual corridors. Kune statements anotaurwa spiritual corridors anonzikwa kunzvimbo dzemweya. I think akakanoqualifya kuti chii chiri kuitika woti ndinotenda. Woti simba rako riri papi? Woti kutenda isimba. Haribatiki, haritoreki, haribiki. Ndakariviga mumwoyo mangu. Kutenda isimba. Hande tinogadzirira mangwana. Vangani vakagadzirira mangwana. Ndopo uchaona umwe munhu achiti hanzi poto yangu yenyama yanonoka kuibva ndozoenda mangwana. Jehovha akubatsire urege kugara pazvinhu zvisingabhadhari. Ukwanise kuita zvinhu zvinodini zvinobhadhara. Kuteerera shoko kunodini kunobhadhara. Mangwana mkurumidza kubva kubasa umhanyire kune zvinodini zvinobhadhara. Endera nhasi haucharinzwa. Mangwana kuna Bishop Tashu. Swera mangwana kuna Wampunga. Saka iwewe ingogara waita make sure kuti 6 out of 6 chenda munoudza vasara kumba kuti kwakuchiita. Andika ena munoudza vasara kumba kuti kwakuchiri kuchiita. Mangwana kunonyatsoita. Uya nemari yako kuna Jehovha. Chirega kuda mari iwo wakaomera. Tichiimbirwa tichiuya nemari kuna Jehovha. Oh, ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Vanotenda ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Tose ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Vanotenda ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Vanotenda ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Ngatimushandire Mwari wedu nemaoko aya. Ngatimushandire nemaoko aya. Ngatimushandire kupa kune mufaro yokunda kukautiro kupa kune mufaro yokunda kukautiro kupa kune mufaro yokunda kukautiro kupa kune mufaro. Hallelujah. Kuno mumwe munhu wekuti haimbi, haatambi, mari haana, mufaro wacho haana, pekurara pacho hauna, chekudya chacho hauna. Pane pamwe paunombofanira kupfakanyuka woziva kuti chii uri mupenyu. Mbotarisana so kuti handina hangu chandinacho but ndinoenda pamberi paMwari
nemufaro. Dai tiri kuti uri kutya kuruza dignity, haipo. Pfichuka, farira Mwari. Pamwe vatumwa vari kutotsvagawo vanhu vanofara-farawo, iwe uriwo. Unoziva kuti hapana chinhu chakaoma sekuomera nemufaro. Vanhu vazhinji BP hamuinayo, kupusa. Kangoseka-sekawo pari kurira gitari wongodaiwo gumbo rako, unotosvika raswatuka. Tarisana kuti ndichafara muimba yaMwari. David chaiva aive nemari akafara. Unoda kudzikama, unodzikama unei. Pamwe pacho kudzikama kunodawo uine zvikwanisiro. Itongoita munoziva kuti isu vamwe kwatakakurira taingoziva kuti redhiyo ikarira kana paine muchato tisu totanga kudya. Unongosvika kuti vabereki mukiumu vati kure pamberi, vechidiki kumashure, wotoziva kuti ndiro yangu iri kuwedzera nyama, vanoti ari kutibatsirawo yazodyei. Pamwe pacho chiri kunoda vanhu kuita munana wako mararamiro ako. I want to tell you this. Kana usasvika palevel yekudzikama, kudzikama hakubhadhari. Wanzwa zvandadzara? Kana usati wasvika palevel yekudzikama, kudzikama hakudi hakubhadhari. Because ukanyanyodzikama tofunga kuti mune mari musina. Tototsvaga vanhu vemapeace job tokusiyai muchifamba kunge president. Apa makakuvara nenzara, kutotadza kusimudza makumbo nenzara. But ukatanga mukatanga munoti ukapa foshora anogona kungokanda tu. Zvino ukafamba kunge munhu akapwanywa. Tingamuendesepi? Pane pamwe pataimbotsvaga munhu aitibatsira zvikanzi ndinge akaota, pari kuda munhu anoti kavara. Hamusati mamboinzwa statement iyoyo? Munoda kutsvaga munhu anoshanda, ninge akanyanya kupfawa. Tsvagai munhu anoti kavara. Chakupfawisa kuti wasvika pachechi wotanga kudai. Kunge ndiwe wacho, kunge uri kutsika Jesu. Iflow iyi, hapana Jesu pasi apa. Wanzwa zvandira, ichi iflow. Vamwe kana makutora munhu kubasa, mungatora akapusa. Kumwe kungwara, kungotsu. Maswera sei. Unoita kunge redhiyo isina volume. Maswera sei. Havakari. Tuyasina kana mweya wekutaura angafambero. Pamwe pacho ingoto. Pano umwe mushumiri akatodzingwa paassembly mufundisi. Asvika zvikanzi mufundisi ndimuri kuparidza muzita raJesu namwanakomana. Akutodzokorora. Ada kuti pamwe pacho kuchangamuka, so even kupraise and worship ingomukamukawo. Kaitowa left and right kungoratidza kuti uri mupenyu. Baba nawo chona munhu achiona offering. Ndiani akakuudzai kuti kana makunopa offering nyangirai? Apa unyangira une 5 rand. Auropafadzwi nekuti wanyangira, unoropafadzwa nekuti wauya neinotenga here. Izvi kunyangira izvi hazvina kana ropafadzo izvi. Uine 10 rand uchivaira kuita zvinonzi rutotya kutsika vanhu papo. Iwe ifamba gigi wokanda mari yako inotenga Jesu ndokutenda ine yamandipapa wonogara pasi. Ndiani akakuudzai kuti kana offering unonyangira? Simudza ruoko rwako kuna She. Jehovha wemasimba wose, maita henyu nezwi ratanzwa kuti kutenda isimba, uye kana takuenda kuhondo tirege kufunga varwi, asi tifunge zita renyu Jehovha, nekuti makati kurwa ndekwenyu. Muranda wenyu atidzidzisa, atidzokorora nekutidudzira vhangeri. Mukomborerei iye nemhuri yake nesu tagamuchira shoko, rirege kubiwa nevakaipa. Tidzokere kumba takazara nekutenda, kuti ratanzwa rinotichengeta. Baba, tinokutendai nezvipo nezvegumi zvatauya nazvo, zvitisiyanise nevasingatendi, kuti zvitivhurire masuo. Patakupinda muguta, nyasha dzeguta ngadzive pamusoro pedu. Zvakakora zvenyika ino Mwari ngazvive zvedu, nemufaro ngauve vedu, nekutonga kutungamira kuve kwedu. Simba renyu Mwari rekutenda mamuri rirambe riri matiri. Takutenda Mwari, ropafadzai umwe neumwe Mwari wekudenga vaivhangeri rirarame maari muzita raJesu. Amen. Hausi kunzwa kuti kana munamati wacho neunosvika uchiti wakachengetedzwa. Muchengetedze vanhu. Muka. Mwari vakukomborerei. Nyasha dziwandi. Tisangana mangwana nenguva dza6. Ukanonoka kubva kubasa. Uya uchimhanya. Usati ndanonokesa handichaendi. God bless you and continue to do so. Regai vachimba one stanza. Nditendere vafundisi kubuda. Kana uri mufundisi usati vanzwa namweya usati vaudza vanhu, unongoti joina. Mwari verugare vachikudzwa. God bless you. Tifare mufundisi wedu nguva ino nokuzara kwayo. Ndakuidzorera kuna mufundisi namama vachiuya